Ndinonzi Mukoma Sly. Izvi ndizvo zvimwe zvatinosangana nazvo mumastreets patinenge tichitapa zveduwo nawo. Munhu arikutochinja mari ari pa age peboat, which is very very dangerous to his own life. Gosh. Men at work. Kana kutsvaga mari kwakuriska upenyu hwako, unozoidya sei wakuvara? Tarisai muone zvakaita mukomana ari kutochinja mari vari vakomana vemushikashika. Ndizvo zvatosangana nazvo muHarare. Zvikwenyu kunei? Mutitumiro zvamunosangana nazvo pamavhidhiyo panhamba dzamunoona paskrini ipa. 2 pamupachidegwa mubudzi kwabamba totomboenda mamiri paapembodisapira kana usiku ise. Havabvume kutorwa mafoto nemere kana vasvika iko? Haiko akaramba angoita akipa private, haananyatsotaura nesi but mamonya ake ndaingodai. Iwo kana wane mari unenge wane mamonya wawo futi? Handisi zvemamonya, ndochengetwa naMwari. Tiri kungofamba zvedu mastreets tichangana nevanhu vatiri kutaura navo. Iye zvinezvi pane mukomana andiapproach aona mota yedu Islam Media TV yakapakwa apa, ndobva angotova inini ndine zvakasiyana siyana ndanchikumbira kuti ndiite hurukuro nemi. Anonzi Achi. Saka toda kumbotaura naAchi tinzwe kuti ndezvipi zvaari kuita muupenyu hwake semukomana wechidiki. Zvikuru sei toda kutsvaga nhoroondo yemunhu muupenyu hwake kuti zvimwe zvinhu zvinomupusha kuti aite zvaari kuita ndezvipi, uyewo akakura zvakaita sei, nekuti tiri kuziva kuti tiri muAfrica munhu wese hazvina kumufa, hazvina kumunakira. Nokudaro tipedza kutsvaga kuti maproblems anosanganwa nevanhu nemachallenges avanosangana nawo muupenyu anozoita kuti vasave neupenyu hwakanaka, maproblems akaita sei. Vamwe vanogara mudzimba dzavasingadiwe nevabereki vavo, vamwe vabereki havasi responsible, vamwe vanofirwa nevabereki vese, vopedzisira vanherera vakungowanikwa mumastreets. Ndosaka tiri kutaura nyaya idzi dziri mumastreets tinenge tinzwa kuti ndezvipi zviri kuitika muupenyu hwavo, uye kwavakabva sei, uye vari kufamba sei nezvishuviro zveupenyu hwavo. Hapana munhu asingade mari, hapana munhu asingade kugara zvakanaka. Ndo zvimwe zvimwe zvatinotida kunzwa kuti munhu wese ari kufunge, asi chandozana chekuti munhu wese anoti zvakanaka tozvidawo. Indonzi Mukoma Sly. Rega tione mukana wokurukura naMukoma Achi tiri muno mumastreets emuno muHarare. Ndakuvara kumana, ndakuvara ndasirwa ndakana achibvayo ndatoka achibvayo kaini 2 million ndachibvayo hei ndakuvara ukaminisa nemari daso kana kumwa tiri kukomwa zvichibva pa 2 million zvichibva pa 2 million yawana achibvayo. Mira zvako mira ukuto zita ndiani? Well, my name is Achiford Zuluku. Dashir Zuluku. DJ Achi Zuluku. All right. Yeah. DJ Achi, munita DJ muri kubuye? Okay, tota DJ tiri muno muHarare for free. Okay. All right. Ndaona apa watanga necomedy. Unofarira zvekuita comedy? Yes. Oh. Yeah. Pane rimwe joke rinoziva kuti rinosekesa vanhu. Ndine joke rebhora. Rinoti chi? Mari mwezi rokwatamba Scotland, visa zingezi. Scotland yakanyararidzwa 1-0 sezvo mafans akawanda muZimbabwe. Asi yakanyararidzwa. Yavarohwa seri neseri ngoma yeziyoni kajamba yakanaka kumabvuku. Ndikira kumabvuku. Vanhu ravafuga machira, vakapfeka bhutsu. Unenge watoraima pane kamwe futi kaoneta kebhora, kamwe kanyaya kebhora. Kamwe zvandinondikona nhasi Newcastle chimwe cheuku sezvo nhasi kune final yeCarabao Newcastle versus Liverpool, asi Newcastle chimwe cheuku Liverpool iliva irapa saka Newcastle neliva zvikasangana apati panobuda chirwere rechipi kana kuti pamwe Newcastle inozogadzirwa yobva yaita supu kana kuti maspice anozotopa valiva yako pamwe tichabudirira. Alright. Wanga chirudzwa kuti iwo une chipo chinenge changu chekuita soka commentary. Imboita tinzwe unokomenta nechirungu, nechindevere, nechishona, unoita nechi? Anokomenta nechishona nechirungu Islamic. Imboita timbonzwa commentary yako tombotaura ine Scotland mukati. Scotland amene tiri kutamba nechi? Scotland tiri kutamba nengezi. Nengezi. Rabara bari kona kama billiard anobva dhamwa ibati pasi abva tapa nyika muganga kadafika kawira mvura iro rabara tiri nengezi yabva konzeresa pena zengezi icho ikatoenderana nochibata apapo icho chava chapiwa mukomana wengezi captain icho chava chakohwa vanhu veScotland vabva vadonha pasi vabva varara kunge magitare vabva varara pasi ndo manhanga akapfuwa. Vanhu veScotland vakakunzwa
vachakupinza pabhiziwo. Vanipinze bhizi because vanotoziva kuti nyika ndichibaba muZimbabwe. Unomboenda here kunoona bhora racho kana kuti unongonzwa paredio? Ndotoenda kunoona bhora. Saka pakarohwa Scotland wanga uriko? Handandiriko asi ndakatya kutaurisa because Mamonya handakatya kurohwa. Anga ariko Mamonya? Iwe unofunga chii chakaidyisa iwo because Honorable Scott vakatoteerera? Chakaidyisa ndiyo chekuti timu ikaita mastars akawanda because class ikaita vanhu vanobudani ma-A vese pane anozonzi ma-A plus saka ngezi ma-A plus ma-A iwe unogara kupiwo? Okay, inogara muBorodale. Unogara Borodale? Yes. Alright. Uita basa reti? So far ndoshanda hangu paBenz. PaBenz? Oh, alright. Muri kuite chiiko kwaunoshanda? Ipapa hangu toita hazvo. Alright. Saka zvikurati kana vanhu vada kuklinirwa unogona unovaklinira ikakuti unongokilina ipapo chete? Kana ndakaklinirwa ndotokilina. Saka unoziva uchazotipa phone number yako handitika kuti vanhu vanenge vada kuitirwa basa iro vanogona kuzoita sei, vanogona kuzodaro. Wambotaura kuti une maproducts aunotengesa avanobva kuChina. Maproducts echiiwa? Okay, isusu pamaproducts atina vanobva kuChina tine liquid organic plus fertilizer. Fertilizer ine ma100 mils nema 1000 mils. 1000 mils which means 1 liter. Inogenerator 210 liters. Ine 210 liters inogenerator nechi 100 mils. Inokavha 1 hectare. Okay. Yes. Kana wachaisa fertilizer hauchaise futi? Haina zvokuti D netop? Zvakagadzirwa zvese inoiswa palevel ipi yekudyara zvirimwa? Okay. Toti wagadzira yeplot rako sezvo mazuva ano vanhu varomanya nefullgood. Wagadzira yeplot rako wobva waita mamixering. After mixering wobva waspraya nenepsec. Waspraya nenepsec wobva wachiisa mbeu yako wobva wafixira. Pano yamvura ichinaya paipai kana uchiita madiridziro wobva wachamera wakusakura kusora. Fertilizer inoramba ichishanda iri pro kunge Pro Max iPhone yayo. Okay. So unokurudzira vanhu kuti vatenge ningirikini fertilizer iyoyo? Yes. Saka kana vachida vanoiwana sei kwauriwo? Kana vachida inini vanoenda paFacebook page pangu panzi @foodlook. Voendazve paInstagram page rangu panzi @foodlook. Pamarketplace @foodlook. Kana kuti vanondibata panhamba dzinoti 078 18 18 794 or 071 083 7958. Uyezve tine maofisi muno muHarare. Kona First Street and Jason Moon. Room 101 first floor. Tine showroom zvakare paSanders House. Kona First Street and Jason Moon. Mu 50th floor. Room 5. Ndomatoitira showroom mune maproducts acho. Yes. Unoziva kuti zvekushanda nevanhu ndo zvako izvi uye ndikunatsona kuti aiwa unokomunicata chaizvo. Ora chimbonditaurirawo tangowana mukana wekuti tingotaura newe. Nhasi ndiri kutaura nevanhu vandiri kungosangana navo mumastreets. Iwewe upenyu hwako ungatiti wakakurira kupiwo uye wakakura zvakanaka here? Haini kukura kwandakakurira ndakurira muno muHarare nekuchief. After that ndazopedza chikoro ndikamboenda kuSouth Africa. Pandabva kuSouth Africa ndakazobiswa kuSouth Africa ndakudzoswa kuZimbabwe sezvo nguva yanga yatime yelockdown. Wakabiswa nani? Nebrother yangu. Ndiye akakuti idzokera kuZimbabwe? Alright. Ndakatozvigamuchira because zvazina kumira mushe. Zvazina kumira mushe? Yes. Alright. Ndamubvunza mubvunzo wekuti wakakura zvakanaka here iwo? Kukura kwandakaita ini ndakagara namambo wangu grade 1 grade 4. Term holiday ye 2011 grade 4. Yeah, my mom was passed away. Okay. Oh shame. After that, when I did verse one I ni mkazi. So vaona mkazi. That's 20 vaona mkazi 2012. 2013, 2014. Life yanga iri nani. Kuza ichini. Tell 2015 anga ma 1 echi manje. Pampa changa ma papa singazo gariki pale na mfaro chichi. Zvii zvawaisangana nadzo zvinoratidza kuti wakanga uchishungurudzika? Chandakasangana nacho chaita ndishungurudzika ndechekuti papa ne-extended family, so maresponsibility ainge asingachakwanisiki kuti abatane. 2 pamba chitaigwa mbudzika pamba totomboenda manguri paapembosapia kana usiku wese. Mune muchidzingirwa musikanzwa ka? Tesingaiti musikanzwa chaitoteera zvotozikanwa chivese. Tingati wanga wautsinye here ndaikudzinga ndiani? Aidzinga mukadzi womumwe wangu.
wababa vako vachiri vese zvinezvi havari vese vana 3 kana titarisa kugara namai nini kwakaoma zvakadii? kugara namai nini kwakaoma kana ari munhu asiri wamwari, asi kana ari munhu wamwari handinange zvakanaka, uye ari munhu asina jealous zvokuti kana mukashandawo maholidays mukaita mari inenge iri mari yenyu, kutoti kana mashanda paipai mari yobva yatorwa mari chimboti paiwo mari kana kuti mari tikashanda mari ikaita over igume yavo iri mbuzi Alright. Pane zvekufuka nekuenda kuchikoro zvekupfeka maizviwana here? Pakufuka taiwana machireta tinawo kuita zvekupfeka bradha yangu yainge yakushanda yaititengera kuti mitaipiwa kuchechi kumusirimu asi kuve kuti vatitengera tasikatengera. Kupa chikafu manje? Chikafu kana tadzikwa pamba tengauzodzwa mangwana chinu zvematufu kana tikauya kana tine mari yemutengo notenga panguva yamune madzingwa mairarama sei? Dzimwe dzenguva taigwa kuti manin'ina vangu tongozongwatipa vozotivhurira vanhu varara zvematutu makusendi vadamuka chichenji kana kuti akwaba mukuru wedu. Baba venyu maimbovaudza here ndo zvamuri kuitwa namaini? Havaizviona but there's nothing to do about it. Toti vanga vajikiswa kuti vaichika mukadzi wavo? Kutotya chaiko kutotya chaiko chaiko. Saka ipapo waigara nani vana vanga vasiri vamai vavo? Iwo ngoni munin'ina wako here kana mukoma wako ipapo? Ndane vanin'ina vangu 3 ipapo. After tobva tati vamain'ina vangu vakava nevavo 2 vane vavo 2 tobva plus 1 vanga vazvara panguva iyo. Saka yanga extended family yanga yakura naika? Alright. Kuiwo wanga usina here hama dzimwe dzababa kana kuti vekwamai vana sekuru vana mai nini kana vakoma vamai vako vaigona kukutorai kuti vakuchengetei? Kutaura chikwadi vaiti inini ndozvichengetera vana vangu ndega, ndo statement raingotaura vaiti kana ninge angoendaiko kwaamoni weko apa tasati ane zvitupa ndimwe challenge mabheti ndiwo aichigara nawo ndimwe challenge aitiomera. Saka vakazopedzisira vakutorerai zvitupa here? Takazotora zvitupa muna January 2018 tatora zvitupa paipai. Ndo vakakutoresa here? Ndo vanonditoresa. Alright. Ndobva matora zvitupa ndobva maita sei? Takatora zvitupa paipai 2018 ndazotanga kugara nabamai vangu vanodzidzisa mepedzisai. After that ubva ndazonyora 2018 form 4. After form 4 ubva ndatanga kuita maisrael lesson zvaisingazikanwi vanhu anga ari maisrael lesson A-level? 2020 A-level yacho? Yes. Saka form 4 une masubjects mangani? Form 4 ndanyora 8 subjects ndapasa 7 so far hasandanyora maths. Maths ndo panzina chete? Maths zvosvika herentials ndipadauyora paherentials apa? Yes, yes. Pa A-level ndobva waita chini? Pa A-level ndabva ne 8 points chiita maths. Masubjects api napi? Pa A-level ndakaita English, literature, ne-divinity, ne-heritage ari 3. Okay. Yes. Use uchiri kuda kuita maths yekuform 4? So zvendachifunga ndezvekuti ndikanyora maths form 4 this year ndanyora maths next year ndikati this year next year ndobva ndanyora hangu naseni ndazvida hangu regeologist. Okay. Alright. Okay. Sei uchichi wakachuza iyoyo? Haugari pasi zvine mari. Haugari pasi. Wakanzwa nani? Handichizviona papenzi kana pamazuva pediatric hospital ndechizviona. Une uchizviona? Yes. Kuti maradiologist ari kudya? Ari kudya. Varifamba nemota dzakanaka? Ma-GD6 Land Rover Discovery. I like it. Handiti? Yes. Alright. Upenyu kuSouth Africa wakaoma sei? Upenyu kuSouth Africa wakambogara kayo? Zvoda mune backup yakasimbi asi sofa hangu. Iwe uchakakuomera kuSouth Africa chaunoticha haini kukanzi kuSouth Africa handidzokere futi chi? To tell the truth chakaoma South Africa panguva iyi yanga ine yelockdown yekuti vanhu vaingovharira saka kuti ushande mari zvasingaiti. Alright. Okay. Dai kwava kuti vachivhayo wataura tichitanga chirongwa chedu chinechi vakateerera shuwiro yako muupenyu yaungada kuti vanhu vane mari vakafanana naachivhayo kwete vachivhayo chete mumwewo zvake munhu atora phone number dzako apa achida kukubatsira uri kushuwira kuita sei muupenyu hwako iwo? Tanzwa zvokuda kuenda kuchikoro uri kuda
unoda kuita radiologist kunyora English unoda kuita wati maths anditi unoda kunyora maths tazvinzwa izvo zvimwe zvishuwo zvako ngatiti zvekunyora maths zvaita asi waanawo maths idzodzo hausati waenda unoita kosi yako yeradiologist uri kushuvira kuita sei muupenyu hwako zvinoita kuti upenyu hwako huimprovewo. Zvandinoshuvira ini ndezvekuti pane zvandiri kutengesa maproducts kana kuti vamwe vanoda kundisapotawo pane zvemacomedian kana zvemusic zvichinde mberi ndoda kuzoti I want to be a businessman. No, you want to be a businessman? Yes. All right. What sort of business do you dream of? Okay, ndoda kuita manufacturers wemadrinks. Madrinks ane ichida kugadzira ndoda kugadzira mazoe ari akatange mazoe but inenge ichidzi Zambian. Inenge ichidzi Zambian? Yeah, after that inozoitawo podcast yangu inenge ichinzi Lukmat TV. Inenge ichinzi Lukmat TV. Lukmat? Yes. Okay. Uda kupfuura Ola? Yes, DJ Ola. Ndakumisa mwapo leo. Hapana, but anokuinspire. Mbichana because kuma-musician azoiti balance plus anozofumirawo masecrets ama-musician kuti nyika ane chirwere nyika anozoita vakadzi 4 aizvozvo zvoda kuva ndizvo. Iwo podcast yako inenge ichitarisa chii? Ainindeda chokwadi pamwe chokwadi achitengesekeka achiita kuti podcast yako pamwe ibudirire vanhu vanoti haiwawo yangu tondobudirira because ma-musicians mazhinji tikatarisa Sandflow, Holy 10, Secular, Freeman nemamwe anzikakwanisa kutitaura panapa vanouya pabinzi avhenipinga kumaternity panosungirwa vakadzi ndendiri nawo tina chemutarisisa. Saka unenge uchitarisira kuti utaure hurukuro dzipi nemamusicians kana wane podcast yako? Ini chandoda kutaura ndinoda kutaura maererano kwadzidza inonzi marketing isiri yekudzvanyirira uye mapromotions akasiyana nana cheapers promotions aya anoitwa kunana city sport kweutsinye hamene zvavanenge vachingoita so siri nyatsori straight zvichitsotsi kuti tanga waregista kana $20 chikufumi munhu anofanira kupefoma mahara so kana apefoma mahara kana muchimbo mari mumbo mari kana muchimbo mota nyuwani brand new mumbo brand new kuri kuti motora BMW inenge iri kugaraji yakatofa moispray kana kuti motora BMW nyuwani moswesa parifara apa isiri nyuwani mositi anzi atapa munhu mota chikafamba 1 month kana 2 weeks chichafututsa fanike nini ndikafamba nayo 2 days ngobva pabhoni machi paborodebhuru kapo panovhurwa mapombi kapena kusvika pana kana pasemulef chachatodzima because ndechifamba watanga nenyaya yecomedy. Comedy inobhadhara here? Comedy inobhadhara. Kubhadhara unoita comedy ndeyekuti ukaita comedy uchiita maadvertise wakabhadhara nemakambani unodya ndatondiona maimanje ndienda nematama kanisa nema ndatipfuura mota uri munhu unotetekayo matama anobuda here? Anobuda ndomamukona kuti skini yacho apa mbiri zvikanzi zvinhu zvaita ndiri murungu chaicho. Murungu chaicho? Nimi yangu nditonzi murungu. Unotonzi murungu? Alright. Vamwe vanokuinspire muupenyu ndiani nani? Vanoniinspire muupenyu muzimbabwe chemu first one is Strive Masiwa, the big man in Zimbabwe. Strive Masiwa sei uchidaro zvakaita zvekumisa kamba inozikonezi zviti kune vakawanda vamwe vakutouya vakuta kuti hanzi vana Starlink izvizvi havangoda kungodaidai but Strive mumunhu munhu anobatsira Zimbabwe yese. Ndezvipi zvawakanzwa zvinoitwa naStrive Masiwa? Kubatsira kwake anobatsira chii? Zvinoitwa naStrive Masiwa anopa mascholarship uye anopa maarticles ekuti kana uri munhu akadzidza ukaverenga maarticles iwaya anoguide life. Unaona? Yes. All right. Kuvaimbi ndiani anokuinspire? muZimbabwe ndoinspirwa naJapraise naWinky D. Then kuma young artist, my females, young Gemini, I love him. Yes. All right. Na Ferdinand, who's Ferdinand, I don't know about saying. Okay. Muchiona naye? Atikomona zvechiminutes by Brunozi. Mboyo mbotiklinira. Ati kana mchizokontinue tizoklina kusvika ma12 midnight papedza. Okay. Iwo macelebrities antomhoresawo vanhu here vakaita semiwoyo? Neniwo? Macelebrities akaipa bhenzi saka nemhoresa. Vanokumhoresa? Havavhairi? Havavhairi. Mumwe ndakasangana naye nditime moyo. Time moyo ateni pahagi bro. Wakafara sei? Ndakafara.
ndikatora sinafuga jira sei wakarega kaite papo apa masitiki papo ndiwa apana waingopa chani ngeke iye tame iye tame apa chikafu vakabva chikafu vakasara vachitichi avakafara nema vaiti kudini zvake vachanza achiramba chimusapoti ndati kana mazoito mafoni masmartphone muvhotero pamachani wake nekupa umalikes okay alright plus anosapota Manchester United yanosapoti ukwenezi vechelsea munosapota chii ndaona mwe Scotland hauifarire unosapota chii aino muzimbabwe ndosapota Simba Bora Simba Bora muridzi wayo kamufana kari grade 6 grade 6 grade 6 kaiza pa heritage kaisi mashops edu chibva muna handi pabroject pa Elizville nepa project saka akati pepa handisipaka even did vacho yanduru chache akatosvika paproject andimurisa vanhu chiramota inodhura sei auri kuti grade 6 ndiye handisimba wacho the original simba wacho eche muridzi wacho wesimba bora wati grade 6 chii grade 6 akaita grade 6 ari grade 6 aiyo grade 6 nema ukutaura kuti anoenda chikoro arikuenda chikoro iye ane mabhizinesi kudai asi ari grade 6 kugadzirwa nemabereki foundation yeupenyu kana agadzirwa foundation sei foundation yake isina chikoro mukuziva kwauri kuita iwo achirienda chikoro iwati form 6 rekauti grade 6 atosumudza maoko muklasi kuti ini yes but he is a businessman, a young businessman. Saka zvinoitika kuti munhu anogona kutanga nekumari ozopedzisira nechikoro ndozvakafanana na wokubarcelona anonzi Yamal anogona kunge achienda kuchikoro but muona kuti pipe anga ane 15 years anga ato millionaire atotengera dhidhi wake imba atengera mama wake imba and sister yake anga itengera imba but kanga achienda kuchikoro but kanga ato millionaire nenyaya yechi right wataura zvokuita radiologist handiti zvinobhadharirwa mari here kuti unoita kosi iyo saka iwo unozoiwana kuti mari yekunoita radiologist kana waane metsi kana ndane metsi apa sekupusha kwandiri kuita uku ndiona vanhu vachinisapota vachitenga organic plus fertilizer liquid fertilizer ndikangokwanisa kungoenda kuchina chete mapurizi anga asvika ndamu6 right ukatengesa akawanda unowana mukana wekuenda kuchina pane promotion yekuti ukatengesa akawanda unozoenda kuchina taura nezvazvo kuti ndizoenda kuchina panoda kutengesa zvinhu zve 20,000 US ndienda mu6 manager ndamu6 manager ndienda winacho visa ndinoenda kuchina ndinogara for 1 week muteam ndabva kuchina vanoenda kudubai ivanozanachi flight yekuzimbabwe ine ikoko ndasvikeko ndinosimudza zvepresident wezimbabwe unochirepresenta zimbabwe kuti oyo ine ndadzokako kuti I think vanhu vachanisonditambira paairport vachanisondikandira mari futi ndanani vauda kuti vakutambire paairport kuti zvityise kana wakudzoka munhu wese anondida muzimbabwe kana president chevana chitoda saka vana macelebrity paanombouya kuna Benzo munombotorwa mafoto nawe hamutorwa munhu angoda kuti akapresident cheetin ndoli 10 ipi mukadzi wakatesompresident havabvume kutorwa mafoto nemere kana vasvika iko aiko akaramba angoita akipa private hananyatsotaura nisi but mamonya ake ndayangodaidai iwo kana wane mari unenge wane mamonya wafuti handisi zvemamonya ndochengetwa namwari alright mashoko ako ekupedzisira kumhuri yezimbabwe tiri kutaura pano paSly Media TV mashoko andangopedzisa kumhuri yezimbabwe ndekuti hatisiyane nezvinodhaka uye vana baba hatichengete mhuri hatirege kungonopedzera mari kubvawo hatipewo vakadzi mari vaitewo kuti mabhizinesi muite support uyezve hatifarire kudzidza kuti nyika indire mberi nyika inochinjwa newe muzimbabwe hakuna munhu achamboyaita ada kuchinja zimbabwe handiti ndokurudzirawo kuti vechidiki hatifarire chikoro aiwa tisatuke vabereki tisatukane tizive mwari kuti zviri kuzofambiswa sei handiti zita rako futi kekupedzisira archfordlook.com tinotenda mukoma Archford. Thank you so much nekutaura nesu pano paSly Media T. We have had fun, tanakidzwa tafara tiri uri musesero ndokudai zvatika. Yes. Aiwa pakanaka. Thanks very much.